Reni, Hello. ndauzokuona ndizi. Ayo mnaita basi. Sekuru Musunda Gore vauzokuona. Chikafatina. Kuzoti kugara kwacho pamunyoka izo dzine dzuro mukomana uyo wakabaya nyoka kuita yakutsika so. Ndichaita kuti iye ndimuvakirisire imba 2 rooms, ndomisira solar, ndona anofarira zvomanzi, ndomisira TV. Sekuru Musunda Gore vanozikanwa nekurapa vachishandisa chivanhu. Nhasi vashanyira mumwe mukomana anorarama neurema munzvimbo yeChiweshe kunonzi kuChaka Village. Mukomana uyu anorarama neurema, haasimuki, haafambi, anongoti paanenge arara ndipapo. Sekuru Musunda Gore wachifamba vachienda uku, vanoti ivo vakanzwa mwoyo wavo uchipushwa uchisundudzirwa kuti vasvike pamusha apa kuti wakwanise kubatsira mukomana uyu. Gogo vanorarama nemukomana uyu watsanangura matambudziko avanosangana navo pakuchengeta mukomana iyeyu anorarama neurema. Ngatichinzwe izvi zere tichipinda munyaya yedu. Reni, Hello. ndauzokuona ndizi. Ayo mnaita basi. Sekuru Musunda Gore vauzokuona. Ndichirangarira panguva ndakapedzisira kuona iwe kudhara uchigara wakarara papi ipapo. Saka ndiri mukati masango ndakafunga kuti Reni ari kurarama upenyu upi. Asi one day ndikati Mwari ndinoona Reni ndimigire zvinhu zvokuti Reni upenyu wake abatsirike achirarama ndizi. Ndondoziva kuti haufamba hauiti sei, unogara wakarara papi ipapo. Saka tabva kuHarare kuti ndiyozokubatsira sehama yangu yandikamborarama naye kudhara. Saka ndakugira chikafu zvakati uchazviona zvichauya nemagumbezi atakutengera. Ndinoda kuti Mwari akuitire zvakanaka uchirarama kudai. So saka ndauya navo kuti vanga vachikuona kuti uri kurarama sei, kuitira kuti kana mhuri yeZimbabwe ichange ichikuonawo izokwanisa kunge ichikubatsira zvakare. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwamukadai muri. Zita ndinonzi DJT1, tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa pamwechete nedzinosetsa. So nhasi ndarasikira ndiri kuno kuChiweshe kunonzi kuChaka Village, uko kwandauya kuno nasekuru Musunda Gore avo vanzwawo mwoyo wavo wekusundwa kuti vanga vachibatsira mukomaleni vandinavo panapa. Saka so muri kuona muri yeZimbabwe kurarama kuri kuita mukomaleni. Saka so sekuru Musunda Gore wanzwa mwoyo kurwadza, wanzwa kusundwa, wakati regaiwo ndisvikewo nezvandinokwanisa kuti tinge tichibatsirawo mukomaleni kuti vange vachiraramawo zviri nyore. So mukomaleni vanorarama neurema. Ndofunga muri kuona pavakagara panapa havasimuki, havamuki, havaite sei. Saka muri yeZimbabwe chawira inini chawira iwewe, chawira iwewe chawira inini. Saka sevana veZimbabwe kana tichinge tiine matambudziko tinofanira kuti tibatsirane. Saka ndichamboita hurukuro namukomaleni tombonzwa kuti zvakamira sei. Ndozoitawo zvakare hurukuro nagogo vacho vanovachengeta. Mukomaleni makadii? Ndiri pahangu kana makadii. Ndinotenda mukomaleni. Munonzi Leni ani? Ndinonzi Leni Momtsingazola. Alright, mukomaleni. Mune makore mangani? Ndine 37, Gore ndi wa 88. Muri wa 88? 1988. Alright. Mukomaleni, muri kurangarira here imimi kuti chii chakaitika kuti muzokwanise kusvika pamasvika apa? Zveshuwa chimwe ndichiri kurangarira. Kutanga kwandakaita ndakatanga ndichienda kuchikoro. Saka ndeve ndiri kubhora ndokatoitamba. Ndokauya kachangira kurwadza makumbo yangu. Okay. Ndikauya kumba ndikaudza vabereki kuti makumbo ari kurwadza. Vakafunga kuti pamwe ndadonha kubhora asi ndanga ndisina kudonha. So ndakaita mazuva ndichirwadziwa kudaro. Ndichienda kuchikoro ndichirwadziwa. Kusvikira ndakutadza kufamba zvokuenda kuchikoro. Ndakuramba ndakagara kumba. Okay. Saka panapa munogara nani? Panapa ndinogara nagogo. Ko baba namama varipi? Nasekuru, baba namai varipi? Baba namai vakashaya. Okay.
Saka mukomaleni kugara kwamuri kuita nagogo panapa matambudziko api amuri kusangana nawo kutiwo munge muchiraramawo zviri nani? Ya matambudziko atikusangana nawo echikafu pamwe nezvimwe zvekubatsirika nazvo zvangava magumbezi nezvimwe zvekubatsirika nazvo zvaasingakwanisi kuwana gogo. Alright. Saka imimi hamutokwanisa kumuka mumuke zvekuti kana mungade wheelchair haikwanisi kushanda? Wheelchair kana wheelchair ndogona kuti ndikagadzikwa pawheelchair ndogona kutogara. Munogona kutogara? Ndogona kutogara ndikachigirwa nekuti panapa ndiri mbabvu dzakundirwadza nogona ndakararira one side. Okay. Handikwanisa kupinduka rimwe side. Alright, mukomaleni, aiwa tinotenda. Saka so mashoko api ipapapa muri yeZimbabwe iri kukuonai, muri kuonekwa nevanhu vakasiyana siyana, vamwe vari kuona UK, South Africa, Zimbabwe yacho yese iri kukuonai nhasi panapa paTV. Mashoko api mukomaleni amuri kuda kuudzawo mhuri yeZimbabwe nguva singazivi kuti ndo zvamakaita? Mashoko api? Taona nhasi Sekuru Musundagore vasundwa vakauya vakakuonai, ko kune vamwe muri kuda kuti kudii nhasi? Kune vamwe ndinongoti nezvavari kuona handina chandinogona kuita. Kunyange gogo vandinogara navo vane zvavanokwanisa kuita, asi vanogona kundivabatsirawo nezvavanokwanisa kundibatsirawo nezvo kuti gogo akwanise kuenderera mberi nekundichema. Alright. Aiwa ndinotenda mukomaleni mazvita. Makadi gogo? Makadiwo. Ndisekuru Musundagore, ndakurangarirai ndikatika ndinoona hama dzangu mushure memunge ndichiziva murume wayo achirarama achitambudzika akarara panzvimbo 1. Saka ndiri mumasango umu ndakati mwoyo wangu wakaramba ukati ndinofanira kunomubatsira nekuti ari kutambudzika. Ndaiziva kutambura kwake, asi zvaita kuti ndisumuke ndibve kwandinogara kuti ndimuinge kuti ndiuye kuzomubatsira. Ndisaka mana zuva ranhasi ndauya kuzokuonai, ndikati ndiuye kuzomurangarira, ndichimupa chikafu, ndichimupa magumbeze, ndichimupa sipo, ndichimupa sefi kuti awachisirwe zvinhu zvaanoshandisa iye. Ndisaka ndauya kuzokuonai nekuti upenyu hwaari kurarama huri kundishungurudza, huri kundibata-bata. Saka ndiri kuti ndichange ndiinaye pazvizhinji zvichake zvichimunetsa, nezvandichange ndichiwanawo ndichange ndichiuya ndichimubatsira. Neni ndichange ndichikubatsira misi nenguva, ndichaita kuti pamwedzi pega pega ndinopota ndichiuya kuzokuona ndichikupa zvaunenge uchida kuti ubatsirike. Chii chimwe chanoda? Panodiwa mapamba here panaleni apa? Anoshandisa chii? Nongoshandisa majira chete. Majira chete. Achakawana mapamba anoitika. Ndichaita kuti ndimugire mapamba. Ndanzwa achinzi foni yake haina chaja. Ndichatenga bhatiri kuti abatsirike, but now ndamuigira hupfu. Ndaya nehupfu, mafuta, zvikafu zvichauya panapa. Zvatamuigira nemagumbezi kuti anga achishandisa kuti abatsirike. Ndiri kuti rambai mune mwoyo wamuinawo kumuchengeta. Mwari vachakuitira zvakanaka. Ndizvozvo. Kudenga muchaenda nekuti Mwari vane nzvimbo yavachakumakira pakuchengeta pamuita munhu akutambudzika zvakadai. Zvakanaka. Saka ndichaita kuti zvinhu zvakadai nazvo zvisvike pano kuti zvinge zvichidzidziswa kwaari achiona zvinhu zvatamuita. Matambudziko api gogo amuri kusangana nawo? Muri kurarama sei nemukomana? Kurarama kwacho kukakuja bonongwe pano. Chikafu hatina. Kuzoti kugara kwacho pamunyoka izvo zvine zuro, mukomana uyo wakabaya nyoka kuita yakutsika so asi ashedzerera ambatina ndikoshedzera moto ndikokumanyana moto mwana kuita yakutenda so uko adatsika. Ndiyo mararamiro yo ndikuita pano apa, kusi kuti kurarama chaiko hakuna. Saka zvane nguva yakareba sei gogo izvi? Aiwa zvaita mazuva zvachovha. Alright, ndinotenda gogo. Saka chamungadai muri kuda imimi chamunofungidzira kuti mukawana zvekuti munogona kurarama zviri nani chingava chiri chii? Kana vipiwe mpupu. Upfu. Namuriwo wacho tongorarama chete. Alright. Asi kuti apa amheno. Aiwa hazvina mhosva gogo, ndo zvazvinoita. Saka Leni ndiani wenyu? Leni ni nzukuru. Akaberekwa namwana wangu musikana. Alright. Baba wake wakafa. Pamusha pacho popo vese vakafa. Alright. Vakafikira amai vake kupedzisira. Imimi ndimakasara.
ndiko kusala kwa ine manje kuti ndiwalegerere vana vega vega kuti agarapo ndaona zvandilemera saka ndakadhonza vana vakauya pano vari vatatu Okay. 2 vasikana ava ameno kwaali kuningi kumazoa Okay. alisale ndiye Alright. ndivoni naye wachitu wachoyo ndiyana mwana uyu musikana kwamaona pano ambuya mwana uyu amba kubatsireni muhwero ine ndaenda mbana manje asati wabwera ufu Asati adzoka. ndatarisa pamiriro akaita pamushapenyu panapa nditika ndakatarisa ndisikuona pane teleta ndisikuiona nditika ndichaita kuti ndibvise mari kuti pachirogomba ndichii panapa neteleta ndichaita kuti iye ndimuvakirisire imba 2 rooms ndomisira solar ndona anofarira zveumanzi ndomisira tv radio tomutengera zvimwe tichange tichingouya nevatori venhau ndichiuya navo ndichimubatsira nezvakawanda panapa ndati ndichakuisira tower light kana maviri kuti pange paine chiedza manheru kuitira kuti ndiri kuona zvakare muri kugara mudhuze nechi negomo saka muri mudhuze negomo munhu ange muchifamba zvakare nyoka handitika saka ndoti mukwanenge muchibatsirika pachiedza chepamusha panapa ndichakuitirai tongoti chese chichange chidiwa ndichaedza nepandinokwanisa kuti ndimubatsire napo ndisingazivi kuti pahembe anopfeka hembe ino asi panodiwa hembe dzake dzatichatenga dzekuti misi nenguva hakuna munhu asina hembe handizvozvo panodiwa hembe dzake kuti dzimwe dzenguva anombopfeka nyangwe ari paariwopo hembe dzake nekuti hakuna munhu akararama asina hembe dzake handiti saka ndichayange ndichiuya nehembe dzake zvakare zvatinomuigira kuti abatsirike nenyaya yekuti ndanzwa vachitizvo pakaya wiche akakwanisa kutsigirwa anokwanisa kuti agare pawiche handika ndichaita kuti zvakare panotiri kudzoka pakuma next week ndakuti ane wiche yacho kuti dzimwe dzenguva anenge dambobudawo panze handiti mongomugadzikagadzikawo obuda panze kuti akwanisa kunge achionana nevamwe saka panguva ino ndichakumbira vandiri kuenda navo kwatasiya mota dzedu kunoti rodhi yacho tiende kuti vari kubatsirai kutakura chikafu chatamigira nemagumbezi atamutengera